zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tinokukurudzirai kuti murambe muchiita subscribe. Shamwari dzenyu dzisati subscribe, tauriranai vakurudzirei vaite subscribe. Uye toda kukutendai mukana wamunotora kutaura nesu kucomment section uye kutsigira kwamunoita Destiny TV. Nhasi uno pachirongwa The Village tiri kumhondoro mudunhu raChief Chivero uko kune mwana mudiki akavigwa masvondo maviri apfuura asi akafukunurwa zvakare nemapurisa kuti kuende kunoitwa postmortem. Kutaura kwataita kuno tiri nhasi uno ari kunzi ari kudzoswa zvakare kuzovigwa. Vanhu vemunharaunda vatataura navo, madzimai atataura navo, vataura ivo kuti vari kunzwa kunzi baba namai vairwa, mai vakanga vaine mwana, mukurwa kwavakaita imomo zvakasvika pakukanganisa mwana achibva ashayika. Asi chishamiso chakashamisa vanhu vazhinji, hapana mhere yakaridzwa, hapana vemunharaunda vakaenda kunobata maoko. Mwana ari kunzi zvakare akavigwa usiku, vemunharaunda vasingazive, kunyange nemasabhuku vari kunzi havana kuziva chiitiko ichi. Tichitaura nemadzimai tabvunza kuti kana munhu achinge ashayikwa kunharaunda kuno vanoita zvekudini. Vataura ivo kuti kunoziviswa sabhuku kana kuchiziviswa futi nemapurisa, asi pamwana uyu hapana zvakadaro zvakaitwa. Ngatinzwei madzimai aya achitaura. Mama, tiri kuno kumhondoro uko kwatakanzwa kuti kutaura kwatiri kuita kunoko pane guva rakanga ratovigwa mwana asi mwana uyu akafukunurwa kuti aende futi kunoitwa postmortem. Imimi chii chamakanzwa pamusoro pezvakaitika kumwana uyu? Alright, tinotenda. Isusu manzwiro atakaita pakushayika kwemwana uyu takanzwa zvichinzi baba namai vairovana. Saka kurovana kwavaitawo vamwe vanotiwo mwana anga aripo ipapo. Saka babavo vamwe vachitaura vaiti mwana uyu akadonhedzwa kumusana akaberekwa namai vake. Vamwewo ndo vaitaura vachiti mwana uyu akaroverwa pasi nababa vake. Saka ipapo manje chokwadi checho tatisina, tichizongonzwa kuti mwana akashayika, asi vamwe vaiti kurwa kwavaita ndo pakatorwa mwana nababa vakamurovera achibva adonha pasi. Ndo zvatakanzwa. Tinoziva kuti kumamisha kazhinji pakaitika nhamo vanhu vanoita chirwirangwe. Imi pamakaenda kunhamo iyi mwana uyu akazovigwa kumanguva uye vakaenda nemwana kuchipatara, vakaendere kunozivisa mapurisa kuti mwana afa, kana kuti kuno kumunhu akangofa vanhu vanongoviga? Kuno kumunhu akafa zvatinoita vanhu vanoridza mhere voenda kwasabhuku, munhu ozovigwa vachinge vaenda kwasabhuku. Asi manzwiro atinoita zvinongonzi mwana uyu akangoshayika. Musi waashayika iwoyo ndo musi waanonzi ndo vakamba vangomuviga, zvekungomuviga zvesecret, vachingomuviga vari vega vabereki vemurume baba vemwana uyu vanonzi vakangomuviga vari vega, asi vanonzi vakamuviga zvemanheru kuma8 dzeusiku. Usiku wakambovigwa munhu kwasabhuku akazviziva kuti mwana avigwa usiku? Ndofunga sabhuku atozongonzwa dzango nyaya, ndofunga razuva remangwana, asi pazvakaitika izvi havana kuzivisa vanhu, vakangoviga vari vega pasina vamwe vanhu vanga vazivisa, nyangwe veukama vanga vasina kunge vaudza nyaya ichi. Zvichireva kuti hapana pamusha pakaridzwa mhere, nokuti tinoziva kuti tikanzwa mhereka vanhu vanoenda kunobata maoko. Imimi hamuna kutomboenda kunobata maoko? Hatina, takatozongoita zvekuzongonzwa, asi isusu hatina kutonzwa mhere. Takatozonzwa research mangwana acho kuti ndo zvaitika, nekuti vanga vasina kuzvitaura kana kuridza mhere. Zvekuzofukunurwa kwemwana izvi zvakazofamba sei? Muri kunzwa kuti zvakafamba sei kuti mwana asvike pakufukunurwa? Kuti mwana azosvika pakufukunurwa zvakakonzereswa nekunge vanhu vanzwa maitikiro azvakaita, nekungoti mwana vanongomuviga, kungoti mwana ane mazino anenge achinzi anofanirwa kurara mumba, nekunge futi zvichinzi mwana uyu anofanirwa kuvigwa pachuru. Saka ivo manje sevanhu vakangoviga mwana zvekumhanya mhanya, mwana aifanirwa kurara mumba achibva angovigwa musi waashayika, vachibva vamuviga musi iwoyo. Saka ndo zvinova zvinhu zvakazokachamadza vanhu kuti vanhu vazotaura kumapurisa kuti ndo chiitiko chaitika. Imimi zvinokusiyai muri papi kuziva kuti pane guva rakatombovigwa mwana kwakuya kwakufukunurwa futi zvekuti achatozoya kuvigwa kechipiri, zvinokusiyai muri papi sevanhu vemunharaunda? Zvinotikachamadza, zvinhu zviri kutotiremera naizvezvi
kuti chiitikwe ichi hatisati tambochinzwa munzvimbo inei. Chitori chishamiso chakatoitikawo mudunhu redu kuti zvinhu zvatisati tambosangana nazvo. Saka zvinhu zviri kutotinetsa nekuti zvichakanganisa zvinhu zvizhinji. Nekuti ikoko kwacho kwazvakaitikira vanhu vekwaSabhuku kuti vaifanira kunge vachitoziva kuti zvinhu zvinofamba zvakadai, zvinomira zvakadai. Saka chiitikwe ichi chakatikatyamadza zvizhinji. Uyezve tadzidzawo zvakawanda mudzimba kuti mhirizhonga inokonzeresa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka nanhasi tinotenda kuti takutoziva kuti violence inokonzeresa rufu mudzimba. Ini ndakanzwa kuti zvone mai nababa vakanga vatadzirana. Saka mushure mekutadzirana baba vakazouyawo ndokurwisa amai. Asi mai anzi vakanga vakabata mwana mumaoko. Saka tofunga pakurwisa mai vaedza kuzvidhifendawo vakabata mwana mumaoko. Kuti mai baba vakazoonekwa vachizokanganisa mwana here. Ndo zvatakangonzwawo izvozvo. Mwana ndobva arovera pasi here. Zvichireva kuti mwana uyu aisatomborwara. Zvokurwara mwana anga asingarwari. Mungazive kuti mwana uyu anga akura zvakadini here? Zvokukura handingazivi zvangu nekuti ndanga ndisina ngambobvira ndamuona. Asi mwana uyu anonzi anga kugara zvokuti kana kuzvitorera zvekudya pasi anga kukwanisa kuzviitira ega. Kazhinji kana munhu ashaikirwa anoridza mhere. Isu tikanzwa kuti munhu aridza mhere tinomhanya kunoona kuti ko munhu achemei. Mwana uyu afa, hapana mhere yakaridzwa here pamusha? Isi tinganyepa mhere hatina kuinzwa. Kana pakunzi mwana ari kuvigwa kana kuti mwana ari kuitwa sei hatina kuita zve. Isi takazongonzwa kumashure mekunge mwana atovigwa kuti ndo zvakaitika. Zvakaitika rini izvi? Zvine mazuva mangani zvaitika? Izvi zvane masvondo 2 zvaitika izvi. Mushure mesvondo 2 imi makunzwa kuti mutumbu uya wakazoya kuzofukunurwa futi zvekuti kutaura kunoku mwana uyu achatozovigwa kechipiri. Ivo vari kuti kudii vanhu vepamusha apa? Vanhu vepamusha ini ndane kubva zvaitika handina kubvira ndamboona tinyatsogara pasi tichitaura navo. Takangoonawo vamwe vacho vanati hanzvadzi dzemurume dzanga dziripo dzatakaona dziripo. Vaingotaurawo kuti zvakanga zvisina kunaka zvakanga zvaitwa nemwana. Dai vakagara pasi vakataurirana zvinhu zvakadini zvakagadzirisiwa. Imi mudunhu muno munhu akashaika apaziviswe mapurisa here kuti vazive kuti pane munhu ashaika mozoudzwa unzi aiwa vigai henyu? Panoziviswa mapurisa nyangwe maSabhuku emudunhu vanoganawa kuziviswa. Saka munyaya iyi hapana akaziviswa kuti pane mwana ashaika? Tinganyepa kana iyo maSabhuku chaivo vanotopupura havana kunge vaziviswa nekuda kwaizvozvo. Kana isu vavakidzani chaivo hatina kunge tazviziva kuti ndo zvakaitika. Zvino izvi pakufukunurwa kwaitwa mwana uyu vari kutaura here kuti vachazoita nhamo chaiyo yekuti mwana avigwe vanhu varipo vachiona? Izvi ndo zvazvakutoreva because kana ivo vakatombochechedzwa nemapurisa kuti zvoni imimi makazozviita sei zvokuti mungavige mwana vanhu vasingazvizivi, maSabhuku kana mapurisa vasingazvizivi, zvichireva kuti havacharambi vachidzokorodza futi kuita saizvozvo. Ikatongouya mutumbi wemwana vachatoridza mhere vanhu voungana zvotoitwa zvinoitwa zvinotedzerwa negwara nemutemo wazvo. Imi muchinzwa mwana uyu ari kunzi akanga akavigwa ari pai nekuda kwekuti mwana paanofa kana kuti munhu paanofa panotengwa bhokisi rekuti munhu avigwa arimo kana kuti zvichida pamwe chitendero pamwe chinoti iye mwana ari kunzi akavigwa ari pai? Ini kungonzwa handina kuona ndinganyepa. Ndakanzwa kuti hanzi panga pakavharidzwa masaga pasi vhangoiswa kachira padenga nekasaga pamusoro. Ndozvanzi kuti ndakangoitawo. Musi wafukunurwa mwana vanhu vemunharaunda vakakwanisa kunosvikapo here mwana achifukunurwa nekuti nharaunda yakanga yamapurisa? Ndisingazivi kuti vanhu zvinoita kuti vanhu vazoungana vanonga vanzwa kuti zvinhu zvida kude mapurisa ari kuuya kuzofukunura mwana. Ndisingazivi kuti vanga varipo panguva padhuze vanhu vakakwanisa kuungana here vakawanda kuti vaone kuti zvizvi zvinonga zvichiitika kana kuti vanhu vamwe vangu vakutya kuti tikawanikwa dziwa nemapurisa tiri pano tonga takuzoda kubvunzwa umboone zvinhu zvakasiyana siyana. Saka vazhinji vana vakwanisa kunge varipo vanga vakafushira ndo vamwe vazhinji vakanzi ngavauye vadini vabate basa iroro. Ipapa muri kunzwawo here pane vakasungwa here vese varipo here zviri kufamba sei pane chamati manzwa here? Ndakangonzwa kuti iye nyakuzviita ndiye akasungwa. Umwe wacho akanga amuperekedza ndikunzwa kuti anzi akaramba here nyaya yachona kuti haazvizivi. Akanga aperekedzwa neshamwari? Ndifunga ndimukoma wake. Chii chamuda kutaura imimi nekuti tiri kuona matsanangurirwo ari kuuya nyaya iyi pane mhirishonga
yemumba yakaitika. Chii chamungade kutaura pamusoro pekuti vanhu vangagarisane sei kuti tisasvike patasvika ipapapa kuti pane mwana akarasikirwa neupenyu? Inini mashoko andida kutaura panguva dzinodzi ndechekuti kutadzirana vanhu tinotadzirana hongu mukati mekugara mukati medzimba dzatigere, but chinhu chikuru chandingakurudzira ndechekuti vanhu kana tichinge takanganisirana vanhu ngatigare pasi tigadzirisane. Kana tingakwanisa kugadzirisana tiri vana vadiki ngatichiedzei vanhu vechikuru, masabu mapurisa ndosaka aripo, vanhu mogadzirisana kana zvichigadzirisika. Kana kunzi vanhu munosiyana nyangwe mamakaroorana munongosiyana mune zvakanaka, kwete kuzosiyana makuwadzana kana kuti paita zvimwe zvinhu zvakafanana naizvo zvizvi zvekuzorasikirwa neupenyu zvinonga zvisina zvinhu zvakamira zvakanaka. Madzimai atataura navo vataura zvakare kuipa kwakaita mhirishonga yemudzimba nekuda kwekuti kutaura kunoku mwana akarasika. Isu takangonzwawo kuti kune mwana avigwa kuma7 here kana kuma8 ndobva azofukunurwa here, ndokunzwa kwatakangoitwawo. Ima hamuna kukahadzika kunzwa kuti pane munhu avigwa usiku hwakadaro nekuti kuma7 kwatoo nerima ka? Takatorwadziwa nazvo nekuti hatina kukura kwesoko hatina kumboona zvichiitika zvakadaro kuti munhu anovigwa ofukunurwa, ende futi vanhu vese vanofanirwa kuziviwa kunzi apa pafiwa, zvino hapana kuziviswa pakangononzi pavigwa munhu kuma8. Takatorwadziwawo nazvo zvokuti imi muchinzwa kuti mwana uyu firo yake ndo yazoita kuti mapurisa vati vari kuuya kuzofukunura vaone kuti akafa nei. Imi makanga manzwa kuti mwana uyu ari kunzi akafa sei? Takangonzwa kunzi mwana avigwa, hatina kuziva kuti afa nei kana kuti arwara here kana kuti adii, kungonzwa kunzi afa avigwa kuma8. Saka takatorwadziwawo nazvo zvinhu zvekutotirwadzawo kana nazvino. Ipapo pamusha pakaitika zvinhu izvi vanhu vasingataudzane nevanhu here? Vanhu vasingagarisane nevamwe zvakanaka, nekuti kana uchigara zvakanaka munharaunda unenge uchida kuti vaugere navo vauyewo mubatane pamwe chete. Vanhu vasingagarike navo here zvekuti vakatadza kuudza vamwe? Kana tichiona zvichiitika zvakadai so kureva kuti havagarisane nevamwe zvakanaka. Dai vanga vari vanhu vanogarisana nevamwe zvakanaka vainge vakati uyai muonewo zvaitika kumba kwedu kana manext door, uyai muonewo zvaitika pamba pangu, zvinokara kungonzi vavika. Saka isu zvakatotikachamadzawo kana nazvino zvikutotirwadza. Vazhinji vedu tine vanhu vatakatoenda tikanoviga kana kuti taivepo munhu achivigwa, asi vangani vekuti vanonzi vafukunure hama yanga yatovigwa kare patodarika mazuva ane chitsama. Tataura nemukoma wababa wemwana ari kuuya kuzovigwa futi kechipiri pano. Avo vatina nhasi vanovhunduka nokuda kwekuti ndivo vakauya kuzofukunuriswa mwana wemunin'ina wavo. Ngatinzwei baba mukuru vachitsanangura kwakatangira nyaya yazosvika kuti tisvike pano nhasi. Nyaya yakaitika ndiripo. In fact pamuitikiro wayakaita vanhu vakatorana kubva pandandi vachiti vada kunobvunza nyaya panext painzi nemukadzi wacho ndo pandandiri. Vaenda ipapo mupana wangu ndakamuudza ndikati iwewe kuri kuenda kunobvunza nemukadzi wako usarowe mukadzi arowe. Chimbomirai, zviri kureva kuti nyaya yakaitika mumba menyu, murume uyu munin'ina wenyu mune ukama? Munin'ina wangu chaiye nditone ukama. Vainetsana nyaya yei? Pakaita tatiri kubvawa kunonzi kwaSuper. Saka kwakauya mumwe muchinda anonzi Thompson ndiye akaskotora mufana wangu mubvawa tichitomwa doro. Ndobva vataura vakabuda panze pebhawa. Watanga kutaura vari 2 iwavo indiri mukati mubhawa. Vataura mufana wangu akadzoka kwandiri akati handei kumba wauri usiku zvekuma8. Zvichiwa takaenda kumba kwake kwaigara. Patanosvika tiri murodhi ndakamumisa ndikati mufana wangu iwewe nyaya wadedzerwa naRutsano Thompson ndei? Zvikanzi Thompson ari kunditi mukadzi wangu ane munhu wanga anaye masikati asi chikomba. Handi mazvo ndikati kana kurunzi komba kamutorero kawandiita mubhawa akaka handi kumba kwako. Tikasvika kumba kwako iwewe tikaona musina chikomba. Mukadzi uyu siyana naye usamurowe. Handiti vakabva takafamba zvichiva bva tanosvika
pamba paipai. Takusvika pamba pake zvakaita panapa nepadzimba idzi pane rodhi inokrosa inodzika kumadokero. Pandamira ipapo ndikati iwe zvakurunzi kune chikomba umba inini ndakusara panapa. Zvishuwa ndakasara ipapo ndakamira. Ndasara ndakamira akafamba panapa anonoka dhoo. Anonoka dhoo mukadzi akati nonokei kuvhura dhoo bana ndati kureva kuti munhu uyo aritaurwa ari imombo. Ndikarohirwe mupana wangu ndiripo. Rega ndisvike padhuze panoperera kusakurwa kweyadhi kuya. Ndafamba pandasvika ndiri ipapo pandamira. Maine anonoka kuvhura dhoo mupana akazovhurirwa. Vapinda mumba. Asi mabvunziro akaswita kumukadzi. Akandituma kusebera futi padhuze pamba pake papo. Kuti asarowane nemukadzi. Abvunza akaswoti ko imimi ndambouya ndikakutsvaga ima muri kupi. Zvikanzi ndandiri paEsnat. paEsnat paitaurwa paNext. Pedzimba dzemufana nepake. Zvikanzi ndo pandandiri ndaitandara ipapo. Ndikati chionai mainini ka imimi muri kutaura zvekwaEsnat. Zvikanzi handi tinobvunzana ikoko. Ndikati ina handiendi ikoko usiku. Ina handifariri kufambira vanhu mudzimba dzavo usiku. Imi endai mega. Zvishuwa vakatakurana vakaenda ipapo. Vasati vaenda ndakatanga ndatomuudza ndikati iwo kuenda kwaEsnat uko handiko. Usarove munhu. Wabva vaenda. Vasvika kuya ndakasara ndiri pamba pake chitoputa focha. Ndakabva ndanzwa kuchema kumba kuya kwavaenda. Ndikati ndavhara dhoo rake pamba pandakamira. Ndibva ndatira kuya kwavari kuchemwa. Zvishuwa ndakanoti ndichinobuda pakona pemba kwakune mwedzi. Ndaona mwana achikambaira. Vabereki vachirowana pavhuranda. Muridzi wepamba ipapo pacho pairwirwa. Anga akatomirawo pavhuranda ipapo akatarisa mwana achikambairawo kuvanhu vachirowana. Ndo zvakaitika ipapo. Chandakaita ndechekuti ndakasvika ndikazotakura mwana. Ndanga kunyaradza mwana ndichiti ko imi mambo imi munosiya mwana achichema muchirega vanhu vachirowana. Zvinobuda here? Pandanyaradza mwana ndiri pakona pehwindo peBoy Scout yavo iri pamba ipapo. Ndopa mwana anyarara. Vandadzokera naye pana mai ake ndikati mainana oyi mwana wenyu. Vakanga vasisarovane manje pamakavapa mwana. Nekuti pandakasvika ndakandaudza mupana wangu ndikati iwe zvauri kuita zvikuzvifarira. Abva asiya kurova. Vandatinyaradza mwana vandanoti mainana oyi mwana wenyu. Vakaramba semunhu angarova mwana wavo. Vatanga kuchema futi mwana nekunzwa mheri yamborwa naamai. Ndo yandakati pamwe ndo yaroisa mwana hana. Vandadzokera futi pahwindo pandambomunyaradzira ndiri paiva anyarara. Ndikati rega ndipe mai vake. Ndoshuwa ndakadzokera vakamutambira. Zvikanzi nawe iripo ndekuti inini handei kwaGogo Mujuru. Ndakunorara kwaGogo Mujuru panapa handicharara. Ndikati handei. Pataenda pamba pake pandasiyiwa ndiri paipai. Patabvamutsa vana vake vanga varipo nemufana wangu naiye. Patatakurana pataenda kwambuya vake. Tisvika kwambuya vake ndakaskoramba futi kupinda pagedhi. Ndikati usiku uya wandamboramba uyo kuti imi munoda kuramba muchiteedza dzimba dzevanhu neusiku. Zvinondiremera. Ndakamira zvinenge 30 minutes ndiri ipapo kusvika ndakupindwa nechando. Ndikati rega ndingosvika pamba apa ndinzwe nyaya dzacho kuti dziropera sei. Ndakasvika zvishuwa pandasikonoka mbuya vaibva vanditi ndiani. Ndikati ndini mukoma wamunya. Zvikanzi pindai. Pandavhurwa ndapinda. Mbuya makadi ndavamurisa mune zvakanaka. Zvikanzi right muzukuru chii chaitika. Ndikati ndisingazive mufana wangu uyu paita Thompson ndiyauya nemakuhwa bvawo kwatatiri. Mufana wangu ndatozombomutsura kuti usarove mukadzi aroho. Nekuti ndakatombozviona. Ndotoziziva. Zishuwa mbuya wewe ndikati Gogo ndokumbirawo regero nezvaitwa nemunin'ina wangu. Nemi mainini ndokumbirawo regero nezvamaitwa. Ndasina tarisiro nekuti imimi muchasvisana pakadai. Ndokupera kwazvakaita zvinhu izvozvo nekuti ndakazosvika pakubva ndakuti Gogo ndakutonhorwa. Asi ndakuenda kumba. Ivo vakanga varimo mukati imomo vakanga vari kutota naGogo vakanga vachitadarirawo vachigadziriswa. Vachigadziriswa vanga varimo. Vagadziriswa ndikati inini nawe iripo ndeo ndakutonhorwa ndakudaenda kumba. Asi munin'ina wangu handisi kumusiya kunoko. Ndikuenda naye kumba tonorara kumba.
nekuti hatizivi kuti akagumbuka sei nezvaanzwa. Ndikamusiya pano vakarara vese vanhu ava, imi muri munhukadzi hamukwanisi kuzogona kudzimura matambudziko iyayo nekuti ndamboaona kwandabva. Ndokubva kwandakaita ipapo kusvika ndazonzwa kuti mwana ari kurwara. Iye baba wacho chaivo ndovakauya vakatondiudza kuti mwana ari kurwara. Ndikati imi pandakaona mwana ari pasi, pandakasikotora mwana paipai, mwana uyu makamugadzika pasi sei kuti asvike pasi? Hamuna kudonhedza here mwana? Kunza mukadzi wacho akanditi handina kudonhedza mwana bamukuru. Ndabva ndabvunza munin'ina wangu ndikati iwe nyatsotaura chokwadi, mwana uyu makamuita sei? Zvikanzi haana kumbodonha mukoma, mwana uyu akatogadzikwa namai ake pasi. Ndo pandakagumira kuziya ipapo kusvikana nhasi. Tichitaura naSabhuku, kuuya kwataita Sabhuku ndo vakataura nyaya iyi. Sabhuku Chakuchichi vakataura kuti mudunhu mangu zvaitika zvandivhundutsa, nekuti mwana ari kunzi akavigwa manheru. Isu tinoziva kuti pachivanhu hakuna munhu anovigwa usiku, uye kazhinji kana pakaitika dambudziko rawira mumwe wedu, vanhu vanoridza mhere, vanhu vanoungana. Imi muri mukoma, muri baba mukuru kumwana ashaikawo. Nharaunda yenyu yakakuunganirai here kuzochema nemi pakazoshaya mwana? Ndikatarisa kuti pakatorwa mwana achinzi akuno, ndakazoona pakatakurwa mwana achinovigwa, ndakaona vanhu zvishuwa vanga varipo, vanhu vakuru mumusha. Usiku iwowo? Usiku iwoyo, zvekuma7 ndonguva yakavigwa. Sei zvakaita kuti mwana avigwe kuma7? Isusu sevana zvakandiremera kuti inda ndine pfungwa yekuti pamwe mwana achanzi arare mumba, asi ndiye ndine vakuruwo kumberi, ndo vandichitarisa kuti zvavataura ndo zvatinoteerera. Mwana akashaika kumanguva, imi makazonzwa kuti mwana ari kurwara, chii chakazoitika kumwana? Uye pamainzi mwana ari kurwara, mainzi ari kurwara nei akazoshaika nguvai? Pandakanzi mwana ari kurwara ndakazvinzwa kumakusini. Vandabva ndabuda ine ndichienda kwaSupa kuya kwatakanzwira nyaya iya zvezve kuma2. Ndakazoona kuma33 momzi wasvika tiri kwaSupa kuya zvikanzi baba nacho kuno. Ndava ndaenda zveshuwa, zvikanzi mwana womupana wako hakusini. Zvakandibata nekuda kwokuziya kuti vanhu ava vakamborwa, mara itiro avakaita handakwaziya futi kuti vakadonhedza kana havana. Ini semunhu akangosikonoka mwana. Painge papera mazuva mangani mushure mekunge varwa vanhu ava pakazoshaika mwana? Vanhu ava vakarwa chitatu, mwana bvarwara Sande, vafa Mande. Patone mazuva mwana akaendeswa kuchipatara here? Tinoziva kuti mwana akarwara akauta akaita sei, vanhu vanoti ngatiende tinorapisa mwana. Pane kwavakamboenda nemwana here kuti mwana arapwe kurwara kwaaiita? Ivo vakaenda kukiriniki kumisheni nemwana womusi weMande iwoyo. Ndobva vasikonzi mwana uende naye kuhospital unotora. Zveshuwa nguva yavakanzienda nemwana kuhospital, havana kukwanisa kusvika nemwana kubva kumisheni kusvika naye baba vakasvika mwana apa. Kana tafirwa tinoudza maSabhuku kana kuzivisa mapurisa, imimi zvise zvakaitwa here? Zvakaitwa nekuti pamunzwiro wandakazviita inini mama kuti vazobva uko kwaSupa kwavakandiudzira, vakatobva vana mudharacha kuchichi Sabhuku vachiuya kunokumba kuno. Chii chakaita kuti mwana amhanye wekuvigwa musi waashaika? Mukutaura kuti mimi maitofunga kuti mwana acharara mumba, vanhu vachatouya potokuwidzwa moto, mwana achichemwa, asi mwana akabva avigwa usiku. Chii chakaita kuti vanhu vamhanye kuviga mwana? Handina zvandoziya, nekuda kwekuti vakuru ndo vatakangotarisa kuti tizive kuti tiudzwe zvekuita sevana. Panapa tikutaura vabereki vakura sei, Munyaradzi akura sei namainini venyu, uye vane vamwe vana here? Munyaradzi namainini tofunga ndingataura kuti mainini mukadzi wechituwe anga agara ane vana vake kudhara. Maitikiro azvakazonoita ipapo kuti mwana uyu anzi avigwe zvekukasira ndana baba ndo vakakonzeresa. Madzitezvara aiwa ana baba vedu chaivo ndo vataita takatotarisawo kuti vachatiudza zvekuita. Akura sei munin'ina wenyu? Ane 20 years. 20? Uko mainini vane makore mangani?
mainini handizive makore avo nenhau yekuti handina kuda kukonfema nezvazvo. Asiwo vari vechidiki kokoko. Tiri kuona kuti mhirizhonga yemudzimba inosiya yaparadza. Panapa tiri kutaura nyaya yekuti vanhu ava vakatomborwa, zvinhu zviri kuramba zvichingokurudzirwa kunzi musarovane mudzimba. Imimi iko zvino izvi tasvika panhau yekuti imimi kutofunga kuti zvichida pavairwa paipi vakadonhedza mwana. Chii chamungade kutaura pamusoro pemhirizhonga yemudzimba? Chandinokwanisa kutaura ndechekuti mhirizhonga yemudzimba pamuono wandakaita yakaipa, haidiwe, nekuti ndo yandoona ine dambudziko iri riri apa remwana. Chii chakazosvika pakuti panosvika mapurisa pamusha vachiti tauya kuzofukunura mwana atoone mazuva avigwa, uye mimi mapurisa vachiti vari kuuya kuzofukunura, zvakakubatai sei? Tofunga kubva musi wasungwa muvana wangu, takasungwa tiri tese, ndikanogara kunotonuko 2 days. Ndagara 2 days, ndo rechi2 iroro ndo patakataudzwa sorudoka kuti tiri kufanira kuenda kumusha tinofukura mwana. Zvichiva mwana ndini ndakafukura, ndine muchinda ari papamba vanonzibata musoni, takafukura tiri 2 kuma10 dzenguva dzeusiku. Mwana ambovigwa futi usiku, ezvi makufukunuriswa futi usiku. Ndizvozvo zvekuti zvinhu zvakandibata nanhasi, ndinotonzwa kurohwa nehana kubuda panze kana uri usiku ndisina light nezvandakaona, nekuti handisati ndakazviita kana kuzviona. Ivo mapurisa vaipa chikonzero chei kuti vari kuuya kuzofukunura mwana, uye mimi nemunin'ina wenyu mamasungirwei? Inini chakaitika ndechekuti ini ndaitorwa ndirisa witness akaona mwana kudonha kwaanga akaita, ndokuendeswa kwandakaitwa. Kwete kuti makaona mwana achidonha, asi kuti makaona mwana ari pasi. Aitokambaira achichema, ndo zvandakaona ipapo, ende ndo zvandiri kutoziva pandakasvika ipapo. Ko musikana uyu kwakanga kwaenda kunobvunzwa kunzi ndopai pane mudzimai, ari kutiwo kudii, ari kuti mwana akaita sei? Musikana uyu patakasvikapo nemapurisa tichiita demo yemaitikiro akaita zvinhu zvacho, aitaurawo sekudaro kuti inini nauripo ndekuti mwana akadonha. Achinzi aiva akabatwa nani paakadonha? Namai vemwana. Mai pavakarohwa vakadonhedza mwana, ndokutaura kwaaita. Zvichireva kuti mwana akadonha chitatu, China, Friday, Saturday, Sunday, havana kuenda nemwana kuchipatara. Pese ipapo mwana wangu aingorwadziwa chete. Ndo zvazvinoreva, nekuti inini ndasina chandaitoziva. Dai vakakwanisa kundiudza pandakavabvunza kuti mwana uyu pandamuona ari pasi asvika sei, pamwe dai nanhasi ndichitotaura kuti mwana vakadonhedza. Asi handigone izvezvi chero nanhasi kupupura kuti mwana vakadonhedza nekuti handida kuona. Munin'ina wenyu akasungirwei? Mhosva yaari kupomerwa iri kunzi kudii? Matauro ayaitwa tiri kunotoni ainzi uri kufungidzirwa kuti unenge wakarova mwana, ndo yakaita kuti ave ari mukati. Kuti paairova mai anokwanisa kunge akaita mistake zvikanobatanidzira mwana. Ndizvozvo. Ana baba vari kuti kudii? Zviri kuvabata sei izvo zviri kuti vatomboradzika musukuru akuuya kuzofukunurwa futi? Uye pakafukunurwa mwanayo vana baba nana mai vakanga varipo here? Vanga varipo, nekuti takatobva tese kunotoni. Ndakagara navo baba namama tiri kunotoni 2 days. Vakanga vasungwawo futi? Ivo vainzi mhosva yavo ndeyei? Mwana uyu ainzi avigwa asina burial order. Baba vake havana chitupa, vemwana havana birth, mwana wacho haana birth. Saka zvakanetsa kuti mumboenda kumapurisa kunomang'ara nekuzofambisa mapepa kuti mwana avigwe, vakaona zviri nyore kungoviga mwana? Handina kunge ndakaziya zvangu kuti vakazviitirei, nekuti ivo vaingoti mwana mudiki, handimazvona. Saka zvinhu zvinotondishungurudzawo nechero neni nanhasi kubva pamaitikiro yakaitika zvinhu izvozvo kusvika nanhasi. Ndakatombotora nguva refu ndichitadza kudya sadza mumba mangu nekufunga zvinhu izvi. Zvichida ndingakudzorerei mukutaura kuti zvinhu zvakakuvhundutsai, nekuda kuti mwana uyu akavigwa ari mubox here? Mwana uyu anga akaiswa mukadbox patakamufukunura, ndo randakaona raanga ari papa pasina kofina. Vakaiswa mukadbox.
ndozvandakaona. Iko zvino izvi kutaura kuno kumwana pamakafukunura pacho makasiya mavhara futi here zvokuti muchatonochera rimwe rinda here kana kuti muchachera futi ipapo zvichafambiswa sei? Rinda rimwe ratocherwa nekuti ana mudhara vapfona vachiti tapiwa mwana, asi chionai vamwe kuti ufanochera tiri kuuya nemwana. Mumusha menyu zvakamboitika izvo zvekuti munhu anotombofutsirwa poita rinda iri ozofutsirwa ozochererwa futi rimwe rinda? Hasati ndakazviona kutotanga, ndosaka zvandityisa sure zvokuti ndiri kutonyatsoziva kuti zvinopera sei zvinhu zvakadai nekuti kutanga kuzviona. Mainini vari kupi? Mainini vaenda kunouya nemwana uku kubva kunotora. Zvichireva kuti ari mukati iko zvino izvi ndibaba vemwana? Ndizvozvo. Tazosvika pamusha panga paine vanhu vakaungana vakamirira vanhu vanga vachibva nemutumbi kubva kuParerenyatwa kupostmortem. Kusvika kwataita hatina kugamuchirika zvakanaka pamusha apa. Bhodhi yazouya yemwana, tarisiro yedu yenge ichiti zvichida zvavanga vaenda kumapurisa nekwese uko mwana aizouya ari mubhokisi rinoradzikirwa munhu anenge ashaika, asi pazouya vanga vakatakura cardbox umo manga muine mwana. Vapfuura nepamba havana kana kutombopinda muyadhi, vakananga kurwizi uko kuri kunzi ndiko kwakanga kwakacherwa rimwe rinda. Nhasi uno kwanga kwacherwa rimwe rinda. Mwana uyu tasiya aenda kunoradzikwa. Tinoziva kuti tinokanganisirana nekuti tiri vanhu, asi nekuda kwekuti tiri vanhu takapirwa mukana wekutaurirana. Mhirizhonga yemudzimba iri kusiya upenyu hwaparadzika. Munyaya ino mwana mudiki anga asati asvitsa gore arasikirwa neupenyu nokuda kwekuti zviri kutaurika kuti mukurwa kwaiita baba naamai ndipo pakakanganisika mwana uyu azosvika pakuti ashayike. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Tisangane zvakare muzvirongwa zvakasiyana siyana zvatinokunzi